Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi tiri pane chimwe chirongwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba uyezve ndina Chii. Siyalamukela muri Zimbabwe namhlanje phela kule si continue abakade belalele ababelokhe belandela iDrewmas ngiyathemba liyakwazi ukuthi besila indaba le but sike sathukuma sithe namhlanje sivuselele njengoba uAndrew Chii ukuthi ngiChii opha mpofu. Nasi na uyathanda kuuya nayo amadzinodikanwa mukungonzwa nekukura kuri kuita imbwa tisi mumastudio tiri mumasango. Nhau yatafambira nhasi uno inhau inogara ichitaurwa nevanhu vakawandisisa yekunzi kune njuzu, kuna anobatwa neshavi renjuzu, kune vamwe vakandirambidza kuti usati manjuzu. Nhau yatiri kutaura nezvayo nhasi ndeye manjuzu. Hongu ndozviziva kuti tinogona kunge tichikangasa kutaura ipapo uyezve zviri mupanda iyaya munoziva iyaya, asi nhau iripo ndeyekuti tiri kuda kushandisa shoko rajaira kujairirwa nevanhu vachitaura kuti manjuzu. Toda kumboyazonzwisa kuti chinombonzi manjuzu chii here kana mukanzi mune manjuzu chiiko chamuinacho uyezve ndezvipi zvazvinoreva. Namhlanje sihlangene phela sithe namhla sike sinjani sihambe kulaba bakwaziyo sikhulume ngendaba yamanjuzu. Abanye bathi injuzu ngoba i1 nxa sokuthiwa ma abesemaningi hayi phela kodwa thina sijayela ukuthi kuthiwa amanjuzu. So sifuna ukuba kwazi ukuthi amanjuzu angikhona kuyini, umuntu ungathiwa ulamanjuzu uyabe lani uyabe njani. Chimwe zvese chinoda kutaurwa nezvacho pano chatoda kuongorora tinonzwa kuti kune vanhu vanotorwa nenjuzu vaenda pasi pemvura vanogarako. Zvinomboitikirei? Zvinoitika sei? Ngiyathemba liyakwazi ukuthi lekelisa ukuthi uzibani wathathwa injuzu injuzi wahamba kwesikhathi esingakanani wahlala ngaphansi kwamanzi. Into zona lezana ukuthi sebe singazi understand ukuthi kwini, but namhlanje sifuna ukuba kwazi, sifuna ukuthi njani sithole ngokugcweleyo ukuthi kuyabe kuhamba njani. Takaudza zvakare vanhu vari mugroup reDrewmas Media WhatsApp group kuti kana uine mubvunzo wako pamusoro pechinhu chinonzi njuzu ichi nezveshavi renjuzu nezvemanjuzu, kana uine mubvunzo gara watumira tigobvunza vacho vane ruzivo. Naizvozvo takagukuchira mibvunzo yenyu, saka sekuru samaita vatiri kutaura navo nhasi tinoda kuti vagotiudza kuti chiiko chinombonzi manjuzu, chiiko chinonzi njuzu, chii chatiri kutaura nezvacho. Kana tachiziva ndofunga tinenge tapa divi riri nani. Vamwe vanoti mamarine spirits, vamwe vachiti hasi. Saka ndozvatinoda kunzwa. Uyezve kana tataura nasekuru ivava vatiri kutaura navo hatisi kuzogumira ipapo, tichada kubata vechechi tovabvunzawo zvakare kuti zvenjuzu izvo vanozviziva here. Vamwe vanoti mweya yetsvina, mweya yakaipa. Ichokwadi here kuti mweya yakaipa? Ndonhau yatinayo nhasi mudariro chera. Namhlanje phela njengoba uAndrew khuluma ukuthi namhlanje sebe silo sekuru samaita esifuna ukumbuzisisa ukuthi esichazele ukuthi amanjuzu kuyini, into embi yini ukuthi umuntu othiwa ulamanjuzu, into enhle yini. Sifuna ukuba kwazi. Ngiyathemba ukuthi la emlalelo ufuna ukuba kwazi. So sithe njengoba sile group phela ye WhatsApp sithe hayi olembuzo ongayizwisisiyo buza ukuthi kwenza ukuthi sibuzo bani usekuru samaita ukhulu samaita. So namhlanje into esifuna ukuba yazi, namhlanje into esifuna ukuthi sinjani sithola ukuthi sibe kwazi ukuthi kanti vele kuhamba njani. Mina bengicela ngimule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi ngibe kwazi ukuthi ishavi ngesindebele kuyini. Chirongwa ndicho chinonzi Kudzidza Hakuperi. Takambokupai kune vasina kuchiona dzokerai zvakare paYouTube munonzwa maerano neRural Kitchen. Kitchen yedu yekumusha yeye kuti inovakwa sei, inomborevei, sei vakafunga kuti inge iri yeround isiri yefokona, tichiti ndo kitchen yedu yekumusha. Vasina kuona chirongwa ichochi dzokerai munongonyora kuti Kudzidza Hakuperi, munobva maona topic iyoyo. Vazhinji vakati aiwa dzosai Kudzidza Hakuperi. Naizvozvo Kudzidza Hakuperi ndo chirongwa chatinacho nhasi. Ukufunda Hakuperi. Toramba tingodzidza. Sifunda sisiyapambili. Tichidzidza, ngatibvumei kudzidza kaisu. Asi zvamuchanzwa zvayo kuti ndezvemweya izvi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chera, toda kusvika pa level ipi? Iyo. Haya. Mumipanda kana mitauro inganzi ingatsanangurwe nevanhu kuti garadziva vana maerera vemumvura manjuzu njuzu
zvese indinoti mutauro mumwe chete chinenge chichizosiyana pamutauriro unoita pamumwe nomumwe. Asi shoko rangu guru randinoda kuti tisimbisane nokuziva nderekuti nzanga kana kuti kwatingataure tichiti muchirungu realm yevashayi imwe chete. Isu tinoti nzanga muchivanhu kuti aiwa kunobva vana makwira miti vagari mumakomo, kunobva vana maerera vagari vemumvura, kunobva vana chipungu vana mapande vagari kumafura mhepo, kunobva vana asvo vane pasi vagari vomumapako. Vose ivavo vashavi nevashavi veshumba, vavhimi vanonzi mondera pachena, vanozivikanwa ivavo. Saka isu tinoti vose vashavi vavhimi. Asi chinonzi mushavi, ini ndichiedza kuzojekesa kuruzhinji ndinoti mushavi chipo chako chaunobarwa uinacho. Ingirozi yako iwewe ukadzokera kumasowe uko, ukaenda kune mamwe machechi kunonzi angel, ndiyo ngirozi yako iwewe, ndiyo unofamba nayo, ndiyo nokurudzira chipo chako, ndicho chipo chako chiri mauri. Saka ndinoti inini kana tichitaura nezveivavo vemakore ano vakutora vana maerera vagari vemumvura, aiwa ndivo vava kuona sevashavi chete. Kwete, mumwe nemumwe mushava ane jana rake. Kuti pakasvika panodiwa hondo, pana anoziva zvekurwa hondo nokudzidzimura. Pakasvika panoda kunyaradzwa kana kuenzanisa, pana anoziva kunyaradza kana kuenzanisa. Pakasvika panodiwa kuti aiwa zvichitorwa zviunzwe pedyo, pana anoziva kutora nekuunza pedyo zvauri kuda iwewe. Saka munhu ziva kuti pamunhu panogona kuita vashavi 3, 4 kana 5. Pavashava apa zvinosiyana. Mumwe musi une vashavi vekumusha kwaamai vako nevekumusha kwababa wako vose vari pauri. Mumwe musi une vashavi vekwababa wako chete, mumwe musi une vashavi vekwaamai chete. Zvinosiyana. Saka chatinoda kuti titsanangurirane isusu panhau yemanjuzu, tichidzokera mumanjuzu, todzokera amunoti manjuzu iwayo. Njuzu idzi dzakagara dziriko, vana maerera vagari vemumvura vakagara variko vachigara mumadziva, vakagara varimo vachitora vanhu mumadziva. Asi makore ano aiwa zvaazvekuti nyangwe ari kumba shumba akutoti zvino ndikazoenda kumvura handitorwe here, nokuti ndakamborota hope dzangu ndatorwa nenjuzu. Aiwa kawakarota, hazvireve kuti kana ukazoenda kumvura, mvura iyoyo kana kuti pamvura pauchasvika unotorwa nenjuzu. Kwete, wakanga huri ukama hwawakanga uchiraitidzwa kuti aiwa tiripo panyama yako, tinofamba newe. Saka tine ukama newe. Kutorwa kwemunhu nenjuzu hachisi chinhu chiri nyore, hachingoitika pamunhu wose wose. Haisi njuzi yose yose inongoda kungotora munhu. Saka muchinzwa kana kubva makare kare zvaitorwa vanhu vaitorwa nenjuzu vaitozikanwa apo nepapo. Uyezve atorwa wacho ndinodayira kuti ndinodzokera mune imwe nhau iri kutofamba izvozvi mumasaisai yamakambotora shumba yemwana akatorwa nenjuzu akadzoka. Hazviwanike. Nhau dzakafanana naidzodzo munodzidzwa kana pamwe chete pamushure memakore 5. Hazviitike kuti kuna akatorwa uku kuna akatorwa, nokuti dare ravo nyangwe vachinzi mvura dzakasiyana, dare ravo rimwe chete pamweya. Zvavanotaurirana nezvavanoronga havawandise kudaro. Uyezve makore ano kwane ivava vari kuti manjuzuka dzakuzikanwa dzichitaura chibhunu, chirungu, kuti aiwa dzinotaura chirungu chete, aiwa chinenge chichisvisvinwa chaizvo. Nokuti ndopamwe patoda kunzwisa izvo njuzu ndedzechivanhu kana ndedzechirungu. Tinoda kuti tidzoserane munyaya iyoyo, tidzidzisane vanhu vazive. Njuzu idzi hadzina kumbogara dziri dzechirungu. Njuzu hadzina kumbogara dzichingonzi aiwa inenge iri njuzu murungu chete, anongonzi mweya wechirungu auya pamunhu. Isu tinoti njuzu dzakagara dziriko nyangwe vadzichitotaura chivanhu chedu, dzichitotaura mutauro wedu iwo watiri kutaura, watinotaura mudzimba,
watinotaura mumisha yedu imomo dzakagara dzichitaura, dzakagara dziriko. Isu tatozouya makore ano nechirungu chedu, ndisu taakungofunga kuti dziri divi rechirungu, dzaakungonzi ndedzekuocean. Ini ndotoziva dziva izvozvi rokuti ndikaenda nemi pana Maza kumakonde uko takuda kupinda pana Mugumira, tikatoenda pana Maza izvozvi kutaura kunoko kuseni zuva risati rabuda, munoona pakayanikwa machira machena pamusoro pemvura. Izvozvi kutaura kwatiri kutoita, patorwa mombe dzakawanda pana Maza, zvakagara zvichingoitika pana Maza. Ukatosvika pana Maza, ukasvika ukanonga kadombo kako ukakanda, unobvunzwa kuti Maza muri vangani, kureva kuti vanhu muri vangani kuuya kwamaita panapa. Ukati tiri vaviri, zvinonzizvo mumwe wako ngaamire padivi pako. Momira kudai izvi, maidirwa mvura yechenuro yaingobva mvura yaingosumuka yega, kana charova mvura kuti ingokudirai kudaro hama ichiziva. Ndiwo maitiro avaiita. Ndinotoziva madziva anokwana kuita iwo anenge 3 divi iroro anoita izvozvo, ane njuzu dzinotoonekwa mifananidzo yacho zvokuti vanhu vanotoziva kuti dziva iri hariendwe. Saka njuzu dzirimo muchivanhu chedu, njuzu dziri mumutauro wedu. Kana dzaakuuya dziine mutauro wechirungu, yaimwewo njuzu yabva mumutauro wechirungu. Madzisawira varege kukokana. Vanogona kukokana, mumwe achitaura chiFrench, mumwe achitaura chirungu, mumwe achitaura chishona, mumwe achitaura ndevere, mumwe achitaura chitonga, mumwe zvinongoita midzimu yedu. Hazvina kumbosiyana. Asi ava madzisawira atakapiwa naMusiki. Pamumwe nemumwe uchibuda mudumbu maamai vako, unobuda wakapfumbata maoko. Ndizvo zvipo zvako, ndivo vashavi vako, ndivo vaunofamba navo mukurarama kwako. Saka ini ndinoti mukudzoreredzana, mukuumbana imomo, mukupanana mashoko aya, tinoti vanhu ngavadzidze nezvekuti vashavi chii. Varege kudimura, varege kuisa mupatso, varege kupatsanura, nokuti uchasiya mumwe mushavi ane danho rake rinokosha pauri iwe. Ukazopota wakupotsa gwara rako kana kuti aiwa maitiro ako waane pamwe paakunzvenga. Saka ndinokukumbirisisai kuti pakunzwisisa chivanhu chedu, ngatichinzwisisei tichiti njuzu dzedu, njuzu idzi dzakagara dziriko. Vashavi vemakudo vagari vomumakomo, vana makwira-miti vakagara variko. Vashavi vejiti vanonzizvo ivo vanasvo vane pasi, vagari vemuvhu, vagari vomumapako vakagara variko. Vashavi veshumba vana mhondera pachena vakagara variko. Vashavi vechipungu vana mapande, vagari vokumafura mhepo vakagara varipo. Vabatanidzei vose nokuti nzanga yavo imwe chete. Okay, sekuru, kune vamwe vanhu unonzwa vachiti handina murume, o handiti zvinhu, maybe kana uri musikana kumbe unoiti kuti handiti maboyfriend, vanhu vanobva vati une manjuzu anofanira kugadzirirwa. Izvozvo ndichitsigira zvekutaurwa naChii, pane mumwe andakaona paFacebook akapostawo pane pamwe panokurukurwa nezvemanjuzu, achitaura kuti inini ndakanzi manjuzu ari pauri iwewe haakutendere kuti uroorwe. Zvinenge zvakamira sei? Uyezve tinoziva zvakare kuti mumwe munhu kune manjuzu akashata here. Ndonzwa vamwe vachitaura kuti hanzi uyu ipambi, ane shavi rechipambi, uyu ane shavi rakati. Because vanhu pavanongotaura zvemashavi kazhinji kacho vanenge vachitaura zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka kana uchinzi une shai rekuba, une shai rekuroya, ndiwo tichikutaura nezvavo here manjuzu aya, kana kuti zvakamira sei izvozvo? Ndinotenda Shumba, ndinotangira pamubvunzo wokutanga. Mubvunzo wokutanga wabvunzwa uchiti mwana akasaroorwa, mumwe anogona kuzviti aiwa inini manjuzu angu kana kuti njuzu dzangu dziri pandiri hadzisi kuda varume, kana kuti dziri kunditadzisa kuroorwa, kana kuti vamwe unotonzwa vachiti dzangu njuzu hadzidi tsvina. Ndinoda kuti titaure chinhu chimwe chete, chivanhu chese hachidi tsvina, chivanhu chese hachidi tsvina.
zvachisikade tsvina chivanhu ichi tinotsanangura tichiti chipo kana chichinzi chipo makomborero ako ari pauri anogozoda kutadza sei kuti iwewe uve nemurume iyo mukuunza kuve nemukuwasha mumusha kana kuti mumhuri ari makomborero. Nhasi inini mukuwasha wangu akauya akaroora mwana wangu, handiti ndinenge ndatowanawo pfuma, ndinenge ndatovewo nemumwe mwana mukomana wokuve naye mumhuri mangu. Ya mhuri yangu yakura kai, kukomborerwa kwaita chi mhuri yangu. Ko kana vana maerera ava vari makomborero kwatiri, vanozoipa sei kuti vasvike pakuti havachada mamwe makomborero kuti apinde? Ndiri kuda kuti ndiyambire ruzivo rwechivanhu kuti tingwarire kwatingatsanangure tichiti kutsanangura nepasipo, kubata chivanhu chacho nepasipo, uyezve tichichiipisa, tichichimonyorora zvokuti isusu tinopedzesera takanganisika pfungwa dzedu tisisazive kuti chokwadi ndechipi nhema ndedzipi. Tinoda kuti timire muchokwadi chokuziva kuti chivanhu chii. Nazvino tinofanirwa kuziva kuti hakuna chipo chinonzi chipo pauri munhu chinokukanganisa kuti uzove mune mamwe makomborero zvakare kana kuti zvimwe zvipo zviuye. Ungwarire ukaona zvadaro. Ndinodzokera pamubvunzo wechipiri kuti ugadzirise pekutanga apa. Panonzi shave zvasiyana nokuti mushave. Shave ndere kuroya, shave ndere kuba, shave rinoparadza. Asi mushavi, muvhimi, ndiye watingati ane makomborero ekurarama kwako munhu. Zvatosiyana zvinhu zvingani, mushavi neshave. Parinomutsa munhu richienda kunoroya usiku paye, parinomutsa munhu richituma munhu kana kuita guwa rinoparadzanisa mumamana umu, ziva kuti une mweya wakaipa, wabva kwawabva ndiwo unotumidzwa kunzi shavi. Kana kuti wakabva kwawakabva ukagadzwa pauri iwe ukagara uripo mweya iwoyo, unokutuma chete kungoti regai ndinoparadza apo, regai ndiitire nhingi chakaipa, regai ndireve nhema pakazodai, regai nditsvage muchetura ndiisire nhingi, kudai nhingi akafa. Zvese izvozvo kushuvira chakaipa ndipo paunonzi aiwa munhu ane shavi. Asi kana amushavi waamuvhimi, kana amuvhimi amuunganidzi, muunganidzi wepfuma, muunganidzi werugare, muunganidzi wechakanaka chose, ane rudo munhu iyeye. Okay, kana munhu saka zviri wrong kuti munhu toti une shavi remanjuzu mushavi mushavi. Okay. Zvinonzi une mushavi. Okay. Mushavi shavi uyu. Amuri eZimbabwe tirimo muchirongwa. Nhasi unotada kuti timboita chirongwa chekuti tijekeserane vanhu vazhinji vanogara vachingotaura nhau dzenjuzu. Atorwa nenjuzu, vamwe vanoti ane manjuzu, vamwe vanoti mweya yetsvina, marine spirits. Ndo rimwe izwi rinogara richitaurwa nevatsigiri veDrewmas, kuti ane marine spirits, mweya yetsvina iyo. Nhaisa maita imbotitsanangura chiko chinombonzi marine spirits, ndo njuzu here idzodzidzi, zvakamira sei? Ndinotenda shumba. Zvinofadza kuti chokwadi chinenge chichibuda pachena. Tikasanganisa chivanhu chedu nechirungu, zvinhu izvozvo zviviri izvozvo zvatosiyana. Zvinhu zviri kubva mativi mairi akaita se akatosiyana. Kana tichitaura kuti marine spirit tiri kutaura mweya wokumvura, kana tichitaura njuzu tiri kutaura mweya wokumvura. Asi ngatichizofananidza ishumba kuti pane imwe nguva tinotaura tichiti culture izwi rinotsanangura magariro evanhu pasi rose. Haachatsanangura mhuri, haachatsanangura dzinza, haachatsanangura musha kana kuti nyika imwe chete. Tinogona kunzi culture yedu isu vanhu vatema, culture yedu isu pari nyika pasi rose. Chiri kuzoitika ndechekuti ikoko kumweya ndiri kuzoona kuti kuri kuzoitika imwe
yatingatsanangure muchirungu tichitori revolution, spiritual revolution shumba. Spiritual revolution yakuno engage zvekunze zvichiuya zvichipinda matiri. Inhema kunzwa kuti marine spirit njuzu inouraya munhu. Inhema munhu aurayiwa nemweya wakaita se wakaipa waagara ainawo, nokuti vanhu havasi kuzoziva kuti ko kana uine mhepo idzi dzekumvura idzi dzavadisisisa chaizvo idzi makore anaya, kuti inzipi iri pauri yakagara zvakanaka inoitirwa chii? Makore ano vakungomhanyira kuti dhina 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 ndiwo mutauro uriko chi makore ano. Mweya ukauya pamunhu vane shamba, ndoda kutaurira inyangova ngave mweya wemushavi kana ungave mudzimu, ukauya pamunhu vane shamba haungotambirwa, unototorerwa matanho anonzi ekutwasuswa. Kuutwasusa kudiko kuda kuziva nezvekuti mweya uyu uri pachokwadi here, mweya uyu ndewe chokwadi zvauri here zvimweya uyu, uyezve mweya uyu wakanangana nerugare here pamuvanhu. Nokuti mwe musi kana ngozi chaiyo ine yachikutaurira kuti ini ndiri mushavi wako, inogona kutaura chirungu, pamwe ndeuya akaponduka gore rakapera nehama yako inogara kuMozambique, yazouya mweya iyoyo inotoziva kutaura chirungu, unongoyongoti inini ndini mushavi wako, ndini Mr. Ningi vanogara kugungwa rakazoti zvakungotambirwa. Zvinoka yave umwe kumwe musodzi ngeziya toziva sei manje kuti uyu mweya wakanaka uyu mweya wakashata. Ndinotenda shumba tinotwasusa chivanhu chedu isusu hachingotambira mweya, nokuti maziso edu aya haaone mweya. Kana uchitaura pamunhu tinoona munhu watiri kutaura naye, pazviri kubuda zvichibva pamedium ndo patinenge tichiona isusu. Saka isusu tinotwasusa pamedium pacho ipapo, ndo panonzi regai kungotambira, dzokerai kune vanonzwa nekutarisa matare, vakutwasusirei munhu, vagone kukupai gwara kuti zvamuinazvo izvi ndezvipi, kuti muzive chamakabata mumaoko. Nokuti kana dzimu chairo ngozi inouya ichiti ini ndiri mudzimu wenyu ningi, asi ya mudzimu wenyu ningi mozozviona gare gare kuti ava asekuru ava kana ambuya ava hausiriwo mudzimu wedu uyu, gare gare makore adi afamba. Saka ndinokumbirisisa kuti vanhu ngavadzidze kuti kune chinhu chinonzi kutwasusa, chekuti kana mudzimu chaiwo chaiwo une matwasusirwo aunoitwa, matanho ekuti akatorwa pamudzimu iwoyo, mudzimu iwoyo kana uri iwo unotatuka matanho ese iwaya uchipedza, haumbonjenga. Kana iye mushavi ane matwasusirwo anoitwa, regai ndimbotaura vane shamba chidimbu cheimwe nhau ndichizadzisa. Pane pandamboreva ndikati makore ano zvakungonanga kudhina dhina. Kweiwewo unogonangiswa kudhina dhina matendo kaya, unotenda mushava asina chaavhima, uri kumutendei? Handiti mushavi ndiwo wekuvhima, ko kana asina chaavhima uri kumutendei? Haatendi wega, nokuti uyu anotopiwa taski yekunzi aiwa wakashamwari, iwewo vhima iwewe uunze zvacho zvekuti tizokuitenda nazvo. Zvino vamwe vaakutenda nepfumo yekukwereta. Ndinoenderera mberi vane shamba. Inonakidza hurukuro yamauya nayo ishumba pakuti izvi zvinhu ndezvemweya. Zvazviri zvemweya, vanhu vazhinji ngatizive kuti mweya yedu ndeyedu, takaipiwa namusiki, zviri mumaoko medu. Asi ngatibatewo zvakare zvemweya izvi nechiyerwa chekuziva kuti zvandisingazive handifanirwe kuzozvitaura nepandisingazive napo, nokuti ndinorasa vanhu gwara. Zvandisingazive ngandimirire vanozviita se vanozviziva. Zvemweya zvinoonekwa nevemweya, vane shamba kana mudzimu chaiwo. Haugare kana mumusha mune tsvina, haugare kana pamunhu ane tsvina. Kana iye mushavi wacho anotodawo pakachena, ivavo vatingati njuzu dzacho hadzidiwo pane tsvina. Kana dzichikuvhimira chivhimirwa, asi iwewo raitidzawo kuti kuvhimirwa kwangu handisi kuzadza tsvina
munzira yangu yandiri kuvhimirwa nayo. Ndicho chete chinhu chatingada kuti tiyambirane, vanhu vazive matanho ezvemweya nenzira yakanaka. Tirege kuzonenera avo vari kuuya munzira yezvemweya vachitatsanangura vachiti marine spirit. Regai ndikungwari ndikutaurirei. Pane vamwe vatiri kutoziva vari kutorera vanhu njuzu idzodzo, vashavi ivavo vachitapa vashavi vevamwe, vachivaisa kudivi ravo, vachitaiwa uyo tazomudzinga marine spirit, uyo tazomudzinga marine spirit. Iye munhu munomuona achiita miliyonea. Ari kuita miliyonea nei? Nokuti ari kutapa vashavi vevamwe. Vese vari kuti ndadzinga marine spirit, vari kusara vasina chavanacho. Zviri kupiwa shoko rokuti marine spirit kuti zvionekwe sezvakaipa, asi ngaataura achiti ndadzinga njuzu toone. Azvitaurirei muchirungu, ipapo tofanira kupaongorora. Vese vari kutaura kuti aiwa ini ndazodzinga marine spirit. Mutarisei upenyu hwake munhu iyeye, ari kupfuma sei? Ari kuzopfuma kukunda uyu waadzinga marine spirit, waasunungura. Ari kuti ndamusununguraka. Asunungurwa anofanirwa kuchiitawo se kuchibudirira. Ko zvaasunungurwa anozongoramba achishupika. Uyu asunungura uyo ari kuti ndadzinga marine spirit ndiye obudirira. Aiwaka anobudirira ndeuyo asunungurwa. Tiri ipapo Samaita, pane pamwe pandoda kunzwisisa zvakare. Zvinoitika here kuti munhu unzi iwewe une vashavi vanokuvhimira usina mudzimu unosvika pauri, kana kuti munhu wega wega ane mudzimu anoti une vashavi, kana kuti unogona kunge uine shavi asi usina mudzimu? Zvakamira sei ipapo? Ndinotenda vane shama. Ndine nhau mbiri ipapo, inhau mbiri idzi. Ndinotanga ndakadzipatsanura ndozodzibatanidza. Mudzimu mubereki. Mweya madzitateguru edu akaenda. Ndiwo mudzimu, ndiwo masvikiro, ndidzo mondoro dzedu, ndiwo makombwe, ndiwo vane matanho avo pamazita andiri kupai. Tochizoenda pekuti vashavi zvipo havana kumbobvira vakararama vari semunhu. Vashavi zvipo zvedu zvatinopiwa namusiki, mudzinza nedzinza. Zvakanaka. Kunogona kunzi aiwa kudzinza rekwashumba vairashumba. Vazhinji munozongoona merashumba uyo muto, uyo muto, kana ndichiti muto ndinorama soja. Moziva kuti kutateguru wavo vanhu ava kwakanga kuine mauto akawanda vanhu ava, varwi vehondo vakanga vachienda kudivi rekurwa hondo, vakanga vakaita se vakawanda. Saka chipo ichi ushavi uyu hurimo mudzinzamani mavo. Munogona kuwana, ndakamboona vamwe vakomana vatatu, vakomana vanin'ina, vese matruck driver, vese mhuri yese vari vatatu kudaro matruck driver. Nai vakomana, ko zvamuine matrucks enyu ese amakangomisa apa vese? Ndikati ndicho zvikanzi baba vedu isusu vakanga vari truck driver, kana baba vavo vakanga vari truck driver. Ndikati chipo chiri mudzinza, zviri muropa ravo. Saka ndinozodzokera paye pekuti mushavi pamunhu, munhu wose ane mushavi kana kuti ane vashavi. Zvandamboreva zviye kuti munhu anogona kuita vaviri, vatatu, vana kana vashanu kana mumwe chete, asi zvakaoma kashoma kuwana mushavi mumwe chete pamunhu. Saka tozoti mudzimu hazvireve kuti kana munhu achibudirwa nemudzimu ndiye chete ane mushavi. Munhu wese ane mushavi, nokuti mushavi muvhimi. Munhu wese anoda kuvhima, munhu wese anoda kuwana zvaanowana muupenyu hwake. Angave mwana mudiki, angave munhu mukuru, angave munhukadzi, angave munhurume, hazvinei, musikana kana mukomana. Asi tazobva ipapo tinoti zvinozongosiyana simba pakuti munhu ane mudzimu nemunhu ane mudzimu unosvika. Ini ndinoti ane mudzimu unosvika, nokuti munhu wese ane mudzimu, munhu wese ane mushavi. Asi zvaakuenderana nokuti mudzimu watateguru vanoteera mwana uyu, ambuya vanoteera mwana uyu vanosvika here? Vakasarudzwa here munyika dzimu kuti svikai mutaure kuvapenyu? Vamwe ndeve kungoteera chiti vachichengetedza semubereki, vamwe ndeve kungokusvidzira vashavi kuti vashavi vhimirai mwanawo. Asi vaye vanosvika vanenge vakatosarudzwa munyika dzimu kuti aiwa nhingi wasarudzwa, dzika kuvapenyu, enda kuvapenyu, unonovhimira vapenyu, unosvikogadzirisa vapenyu,
unosvikorwira vapenyu, unosvikochengetedza vapenyu, uchikushudzira vashavi vemudzinza kuti vavhimire vapenyu kana kuti vashavi vemunyika vavhimire nyika. Right. Ndinoona topic yatiri kubata iyi yakakura zvekuti asi ndada kuti ndidzokere kwatiri kune yatinayo nhasi uno yenjuzu. Ndinotenda. Muri Zimbabwe ndingade kukuyeuchidzai zvakare kuti pamberi apo tichange tichibvunza zvakare samaita mibvunzo yamakatumira imimi yamunoda kunzwisisa pamusoro pemanjuzu, pamusoro penjuzu, pamusoro pevavhimi vanogara mumvura. Ndizvo vavhimi vemumvura hanzi ndovaridze mari vanotipa mari vanoziva kana chatinosvisvina ichi ndo vakauya ndo vanoziva kwachinobva nako. Ndinonzwa vazhinji handida hangu kuti ndinge ndichirwisanisa chivanhu nemachechi, asi ndinoona vanotumira macomments vemachechi vanotaura kuti isusu hatitofanira kunge tichitombonamata vanhu vakafa. Midzimu yamuri kutaura iyi hanzi bhaibheri rakatoti kwete. Ndo pamwe pandakazombonge ndakutaura nchiti Jesu haasi mudzimu here nekuti akafa akamuka, vanhu vakatanga kutaura nepavo. Itopiki yandofungidza kuti tinoda kuzonyatsoibata yakazvimirira kuti zvakambonyatsomira sei, Jesu haasi mudzimu here, uyezve kuti hama dzedu idzo dzakafa idzi samaita nhasi uno mamuka makafa, ini ndiri mwana wenyu, mangwana ndakuti muri mweya wetsvina. Zvinhu zvatoda kunyatsonzwisa izvo kuti zviri kumbobva nekupi zvichienda nekupi, asi ndinoona sekuti tikada kutaura nezvazvo pari zvino inova iswero rokuvhiya nyama yemusoro. Regai timbonangana nevashavi kumvura ava. Tichasvika chikamu zvakare chatiri kuti veruzhinji vanenge vachibvunza mibvunzo yavo vachida kunzwisisa kuti zvakamira sei. Right, tapa njuzu apa. Zvinhu zvinotera dzinza here kuti nhasi uno ndikanzi inini ndine njuzu, uyezve njuzu dzinobata vakadzi chete here kana kuti dzinobata even varume? Zvinotera mudzinza here kana kuti zvinhu zvinongochuza? Koseiko nhasi uno vanhu vakawanda vachingoti inini ndine njuzu, ndine njuzu? Dzaimbori kupi njuzu idzi kare? Ndambotaura spiritual revolution. Ndikati nekuda kwekuuya kwakaita chivanhu chedu chikange chazosangana nechevachena, ndinoti inini zvakuzoitwa musanganiswa wokuti nzwisiso yenhau inenge yasiyana. Saka tinenge taakuda kuchiti aiwa vanhu ngatinzwisisei zvandambotaura zviye ndichiti vana maerera vagari vemumvura vashavisha vavi ivavo musavapesanise nevamwe vavhimiwo zvakare. Chinhu chimwe chete, zvinangwa zvavo muupenyu hwedu zvimwe chete. Havana chatingavasiyanisire nekuti nzanga yavo yavanobva imwe chete, havana pavanombopesana. Zvingangosiyane mukuti uyu zvido zvake zvakamira zvakadai, uyu zvido zvake zvakamira zvakadai, asi mukuita zvavanoita pamunhu vanoita vari pamwe chete. Saka tichizodzokera mumubvunzo wenyu vane shamba, ndinodzokera pokuti zvinhu izvi takagara tiinazvo, zvinhu izvi tichagara tiinazvo. Ndinokumbirisisa kuti vanhu vave nenzwisiso yokuziva kuti chivanhu ichi ndezvemweya, zvemweya siyirai vezvemweya vanonzwisisa. Nokuti zvimwe ndaakunzwisisa vane shamba kuti tine confusion yatinayo mumusoro medu ka, tinoti takafa ruzivo. Rudzi rwedu tiri kuda kutombogadziriswa panhau yeruzivo. Paruzivo rwo pano beating kutogadziriswa njere chaiko nokumwe kwacho kwatoye kurasika njere. Unonzwa zvichinzi aiwa madzibaba ningi vanga vachigadzira njuzu. Madzibaba ningi vanogadzira njuzu, vanoiziva here njuzu kuti inerevererwa ichinzi chii? Iyo vanoti handireverere zvemweya yetsvina. Ipapo mambopataura vane shamba mukati aiwa tipatatuke zvedu, imwe nguva tichazopaita se tichapatsanangurirana.
asi tinopatsana panopinda munhau yedu nokuda kwekuti zvazenge zvazvosvika sei kumasowe kunzwa kuti aiwa vekumasowe vaakugadzira njuzu. Vakadziziva kupiko njuzu idzi? Kana vaakudzokera kuchivanhu ngavatitaurire zviri pachena, nokuti zvido zvenjuzu idzi kana zvaakuchizonzi ngazviitwe pano kupfugama, pano kureverera apa. Uyezve isu hatina mate mudzimu, hatina mate vashayi, tinopira zvatinopira, tinopira zvichemo zvedu, tinopira nhau dzedu kwavari kuti ivo vatisusukidzire kutisvikira svitsirawo kune vari mberi kwavo, kuti shoko rizosvikawo kuna musiki. Nokuti isu chivanhu chedu hatibvume kuti iwe munhu mumwe chete unoti aiwa inini nzeve yangu iyi ndiri kutonzwa musiki vari kutaura. Musiki vakasika pasi rose makungwa, chii, zvipukanana nezviuru zvevanhu. Ndo vaungati iwe munhu mumwe chete, mumwe ari kunzwa musikapo, mumwe ari kunzwa musikapo, uri kunzwa nechipo chako chawakapiwa. Asi zvauri kunzwa nechipo chako chawakapiwa, iwewe hauchazvitora neruzivo rwakakwana. Tinoda kuti ipapo tigone kuyananisana, tinzwisisane kuti kana vanhu vachibata nhau idzi vadzibate zvakanaka. Chimwe chikumbiro changu zvakare ndechekuti panzwisiso imwe chete iyoyo, kuti mushavi uzenge wakumuziva kuti uyu mushavi wangu uyu. Ndivo maerera injuzu iyi. Unoiziva sei? Zviye zvandamboti zvemweya isai kumaziso emweya. Tikazviisa kune vemweya vanotionera nokutibatira matano anokodzera kuti tigoziva kuti zvemweya zvinobatwa sei. Saka chikumbiro changu kuti munhu wose, vanhu vose vadzidze munhau iyi vane shaka, kuti hakuna mweya unongotambirwa nokuti wangotaura uchiti ndini ngana, ndini ndakazodai. Kwete, pane matano anototorwa kuti ngana uye azozikanwa kuti ndiye ngana zvechokwadi. Kune vamwe vedu vadzidza chivanhu chinokushora mukati, kushora chete, kutsoropodza chete, havachatambira zvemweya izvi zviri muzviro kwazvo. Tinovati aiwa awakawo. Rega ndidzokere mune rimwe shoko rechibhunu kana kuti rechirungu rinoti vaka whitewashwa, vaka brainwashwa. Vanhu ivavo vane pfungwa dzechirungu mumusoro mavo. Kune vamwewo zvakare vari selfish munhau dzemweya idzi, vanozviti aiwa zvinofanira kunge ndiri ini chete ndinozviziva, kana ndiri ini ndinotaura nezvazvo. Kwete, zvemweya izvi zviri matiri. Ini ndinogona kudzoserai pachirungu ndichiti zvakaiswa namusiki zviri at our disposal, zvekuti zviri kwatiri kuti tizvisvikire kana kuti tisingade kuzvisvikira. Ukaona uchiona nhamo, iwe wakatarisana nezvemweya, ukaona uchirwiswa hondo, uchikurirwa iwe wakatarisana nezvemweya, ongorora nezvemweya zvako zvauri kuita zvakakutenderedza, kuti aiwa ndiri kuzviita zvakanaka here, ndiri kunzwa here zvemweya muzviri kwazvo, kana pandiri kunzwa matara angu ndiri kuanzwa muzviri kwazvo here. Tiri ipapo samaita, ndinonzwa vamwe vanondifonera vachitsvaga vana sekuru kana madzibaba kuti vagadzirisirwe kana kuti vatasanurirwe matare avo. Vamwe ndevanotaura kuti mukoma neshamba, inini kwandinofamba ndinonzi une vashavi vekumvura, asi inini hangu handizvide zvevashavi izvi. Zvinorambika here? Pane shamba ndinokupindurai ndichiti hazvirambike. Pane chaunogona kubvisa panyama yako, tsvina iri panyama yako unogona kuigeza ukaibvisa, asi mweya uri panyama yako haugone kuuita se kubvisa. Vane shamba nokuti zvinhu zviri mauri unozvirutsa here, wovhiyiwa here kuti zvibude, kuti kana wada kuti zvibudeka uchitorasa ropa riri mutsinga dzako rose, zvinokurasa ropa riri mutsinga zvinoreva kufa. Vane shamba tinokumbira kuti zvinhu izvi vanhu vazvizive. Pane shoko guru randinoda kutaura pano, vanotaura vachiti handizvide. Hauzvide nokuti hauzvinzwisise.
dzidza pamusoro pazvo, uve neruzivo pamusoro pazvo, uzoziva kuti izvi zvinhu zvakaita sei. Dzidza pamusoro pazvo uve neruzivo rwokuti zvinobatwa sei, zvinochengetedzwa sei, uyezve zvinokosha sei, kana kuti zvinokosha papi muupenyu hwako. Nokuti zvimwe zvinhu ngatiregei kuda kubvisa zvakarongwa namusiki. Kurwisana nemasimba amusika hatibudirire vane shamba. Masimba amusika ane marongero akaita pano panyika. Masimba amusika ane zvakangorongwa zviri kutoripo zvokuti tinozvarwa, tigorarama, tigofa, tigozvisiya zvakadaro. Tiregei kusiya tachinja zvimwe zvinhu zvamusiki. Kana uine makakatanwa iwayo panhau dzemweya kuti ndinodzinga mudzimwi, aiwa anodzinga mudzimwi ari kunyepa vane shamba. Ndinodzinga mushavi, aiwa anodzinga mushavi anonyepa vane shamba. Isi tinoziva kuti mudzimu unotsipikwa kana kuti mudzimu unonyaradzwa, asi unenge uripo. Mushava anotsipikwa kana kuti mushava anonyaradzwa, asi anenge aripo. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe, hanzi kana uine chipo ichocho, chipo nai? Chipo hongu vane shamba. Kana uine chipo chevashavi, chemudzimu kana uchii hazvitizike, ndo zvitoripo. The best way kuzvitambira. Ko ipapo nhai Samaita, ndofunga ndo mubvunzo wangu wekupedzisira tisati taenda kumibvunzo yeveruzhinji. Tinonzwa kuti kana munhu uine chipo ichocho ukasazvigamuchira unoita munyama kana kusangana nemamisfortunes akawanda wanda. Ichokwadi here? Ichokwadi vane shamba, ichokwadi shumba. Minyama inotouya irege nenhau yekuti iwewe wakupikisana nezviri mauri, nenhau yekuti iwewe wakuramba zviri mauri, nenhau yekuti iwewe wakupikisa zviri mauri. Zviri mauri izvi ndo zvinotonga mutumbi wako. Unozviramba sei zviri kutonga mutumbi wako nai vane shamba? Tinokumbirisisa zvikuru kuti vanhu vapanzwisise kuti kana tichiti zvinotonga mutumbi wako, chipo chiri mauri, mweya uri mauri. Ko iwe paunofema panguva yoga yoga, uri kuziva kuti uri kufema mweya mingani? Uri kubva kupiko mweya uri kufema uchibuda uchidzokera? Musi wokufa mweya uyu kana uchibuda unoenda kupi? Wambenga uchifema makore esaya, musi wokufa unongobuda waenda, mutumbi wasara wanyarara watonora. Saka isu tinoti kana uchirarama, rega kuda kutonodza mutumbi wako nokudzinga zviri pauri. Rega kuzviramba, rega kuzvipikisa, nokuti zvakasikwa zviri mauri. Zvichengetedze zviri mauri, uite kuda kwamusiki. Hanzi ngatitei kuda kwamusiki. Ndambopromisa Samaita kuti ndo mubvunzo wangu wekupedzisira. Asi pavanenge vachitaura mwe mibvunzo inenge ichiuya muri yeZimbabwe, mundiregerere ipapo. Samaita, ndinonzwa kuti maKristu kana akafa, kana ungochibata mabasa akashata, hanzi kune gehena rakatimirira ikoko. Ko kuchivanhu kune gehena here rakamirira vanhu kana ungochiita zvakashata? Mataura imimi kuti hakutombodiwo futi zvakashata. Chii chinoitika kumunhu kana achinge afa anga akaipa? Murango wake ndeupi? Kune murango uriko here kana kuti wafa warova? Ndinotenda vane shamba, ndinotenda zvikuru shumba, ndinotenda. Ndinombosiya divi remakristu iri nekuti ndinezenge ndaakupesana navo. Asi mubvunzo wangu mumwe chete unoti gehena vakariverenga mubhaibheri, zvavakarinzwa vachitaurirana kuchikristu ikoko, hapana akamboenda akanotsva mugehena akadzoka. Kana kuti zvamunozonzwa nevamwe vachiti ini ndazomboenda kudenga ndikanoona nhinga arimwe mugehena, ndadzoka ndikangichitaurirana namusiki. Zvimwe kunenge kwakuda kubvunza kuti njere dzemunhu dzichakamira zvakanaka here. Todzokerai pakuti kuchivanhu kwedu, chivanhu chedu hachibvumidze tsvina, chivanhu chedu hachibvumidzwe zvinhu zvakaipa, mabasa akaipa. Kunyanyanyanya mitemo, gumi remitemo vane shamba hatiriudzwe nebhaibheri isusu. Gumi remitemo rakagara riri matiri. Mumadzinza medu munotozikanwa kunzi ukauraya munhu unopfugirwa nengozi. Hazvimbotsvagwa kuti ninga akauraya munhu here, nokuti anongopfugirwa nechi? Nengozi. Kana nguva yengozi yeye yakwana kuti ichidzoka inongoita sei?
inongodzoka ngozi iyi. Saka tinofanirwa kuzvibvunza papi ipapo pakungoti tingade here kuzvinzwa mugumi remutemo rakanyorwa kana kuti aiwa zvinhu zvakangogara zviripo. Hatina kumbobvira takabvumidzwa kutyora mitemo yemararamiro edu isu vanhu. Kune mitemo yakagara yakatarwa. Saka kana munhu akafa kwedu isusu muchivanhu, munhu anoenda munyika dzimwe. Asi kana usina kuchena, wakanga uchiuraya vamwe panyika, wakanga uchiita zvisina kururama, unodzorwa. Havatambire vari nyika dzimwe variko kare, havakutambire, havabvumidzwe, vanokudzosa. Ndo vaya vamunozoona vaya vakuzonza aiwa apa panongoonekwa moto. Mumwe mufa akafa zvisina kunaka, mumwe mufa akanodzorwa akanzi aiwa iwe uchiri kuerera ropa, iwe hatigone kukuita sei ukutambira mune vamwe. Nokuti kwedu isu ukafa unoenda kune vamwe, unonogara mudare rine vamwe, unogara uri padanho rako asi uri mudare rine vamwe. Saka kana wadzorwa, chii chinozoitika? Kune vamwe vakachenjeresa vanoziva kuti uyu haaendewe, uyu wataviga nhasi uyu haaendewe. Vanhu ivavo unovaona vanenge varipo parufipo paya, vanomhanyirira rufu, vakangonzwa kuti munhu afa, aiwa ndo vanomhanya kuda kunonoviga chaizvo ivavo. Vanenge vachitoziva kuti ndiri kuda mweyawo mufiwe, nokuti uyu nezvaanga achiita zviya zvandinoziva zviya haaende, ndaakutomutuma mamwe mabasa akaipa. Ndo mweya munonzwa ichinzi mweya yakaipa, mweya yevafi inotapwa. Vaya vasina kuenda, vaya vasina, vamwe vanenge vakashaya vakakumikidza. Nokuti pane imwe kumikidzo inoitwa pamufi yekuti kana mufa achinzi aiwa afa, pane isu kwedu muchivanhu tinoti chisese, chinotoitwa chisese ichocho chokutokumikidza mufi kuti mufi ita se enda kune vamwe, amai vemunhu kuruboshwe, baba womunhu kurudyi, votangira nokumusoro vodzoka kumakumbo, vachitaura vari mumativi avo. Chisese chinoitwa mushure mekunge munhu mabva kumuviga, pasina ma-hours munofanira kukumikidza munhu aite se aende. Panozouya muroya akuda kutora mweya womufi, anowana mweya uya waenda, akumikidzwa aenda, muroyi ichi apotsa. Saka isu tinoti vane shamba chivanhu ichi, kana tichida kuti tidzimure zvinhu zvakaipa, tinofanirwa kuchiziva, tichibate nemunzira yacho yachinozivikanwa nayo, uyezve tichitsanangure nemunzira yacho yachinozivikanwa nayo, kuitira kuti chive chivanhu chiya chinoraramisa, chinochengetedza vanhu, nokuti chivanhu chacho ndisu. Ndinotenda muri eZimbabwe ndofunga manzwira muri kuita nyaya iyi haina kutopera, tingati nyaya iyi yatotanga. Samaita ndofunga tichaendera mberi zvakare pane chimwe chikamu chenhau iyoyi, tigonzwa kuti zvakanyatsomira sei, nekuti munoona pamanga muchitaura imimi panobva paita mibvunzo yakatowanda kudarika mhinduro. Naizvozvo tichada kuti tinge tichinzwa isusu kuti ivo vaapasi ava vakutotonga pasi here, havana kuenda kudenga, havana kuenda kunyika dzimwe, havana kuenda kune vamwe vavo. Raramo yavo yakuzomira sei, kusvika rini? Ndozvimwe zvatichada kuti tinge tichizokurukura. Pari zvino tasvika muchikamu chiya chekuti tinge tichinzwa mibvunzo. Iyi mibvunzo yabva kuvatsigiri veDrewmas Media vanoda kunzwisisa nenhau yatanga chikurukura pamusoro payo, nhau yenjuzu. Ndinoramba ndichida kutaura kuti Manjuzu, ndakaudzwa nemumwe muoni weDrewmas Media akataura kuti wakadzidza kupi iwewe, hauzivi mipanda here? Saka ndinonetsekana pakuchitaura, asi mudiwa mutariri ndiregerero, ini ndichamboramba ndichiti Manjuzu, vana vechikoro musanditeedzere, hakuna mutauro wakadaro, asi mutauro wajairira mukanwa mane shamba. Regai tipinde mibvunzo yatinayo yatumirwa kusvika pari zvino. Hanzi naseke mutema vari muno muZimbabwe ava, unozivawo sei kuti une shavi racho renjuzu uye rinobatsirei? Ko nemhaka yei makore ano vanhu vazhinji vave kungoti vane mashavi enjuzu, kare zvaisadaro?
ndofunga pamwe pacho mambo papindura tanguda kuti mutsvage pamusina kupindura. Hanzi unoziva sei kuti une shavi renjuzu? Ndinotenda vashumba, ndinotenda vateereri mose. Nhau iripo ndeyekuti munhu unoziva zvipo zvako, munhu uziva zvipo zvako. Vashava ava vari muhunhu nemutsika dzedu zvinotozoumba maitiro edu atingatsanangure muchirungu tichiti mabehaviors. Behavior yako nezvinhu zvaunofarira nemaitiro ako nguva nenguva ekutoti pawakasununguka pfungwa pauri kuita zvinhu zvako wakasununguka pfungwa unoita sei. Zvinoonekwa kuti iwe une mushava akati. Zvinotove nemutsauko vane shamba kuti kana musi iwoyo ari makwira miti magaro mumakomo riri shave regudo riri pamunhu zvakatosiyana nemaitiro wanoita munhu kana aine shave renjuzu. Mushave wenjuzu kana ari aripo musi iwoyo kana kuti panguva iyoyo munomona nemaitiro acho, utsanana, kuzvida, kudii. Munoona kana izvozvi zvatinoti zvemakorano zvacho, ruzivo rwacho nemazvitsvagiro aanozviita, kuzviunganidzwa kwacho nokuzviita kuti zvive zviri mugwara rakatwasuka. Ndinonzwa vamwe vachitaura kuti hanzi kana kuhope kana uine shai iroro unogara uchirota uri kumvura chichi. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Vanenge vachikuraitidza kuti tine ukama newe, tiripo pauri, tiri kufamba nani newe. Saka inhau yekuti vanhu vanofanira kugara vachiongorora ivhini kana behavior yako munhu, kuti usagone kuzofeila kuongorora kuti inini nemushava wangu uya tinodyidzana papi. Ukaongorora ipapo unoziva ukama hwako nemushavi wako. Are you a media student and looking for industrial attachment? If you have the following qualifications, then look no further. 1. The student should be able to speak Shona, English and Ndebele. 2. Video editing skills using Premiere Pro or any other editing software is a must. 3. Excellent camera skills. 4. Class 4 driver's license is an added advantage. Send your applications to drewmasmedia2@gmail.com before 30 of October. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Pane anonzi Genius ari kuMozambique. Hanzi kana njuzu iri yaMwari sei ichizouraya vanenge vatadza kutevedzera mitemo yayo. Ine mitemo here njuzu ipapo? Ndinotenda vane shamba. Zvimwe zvinhu kana kuti rumwe ruzivo ngatigare tichiziva kuti pane masikirwo akaitwa zvinhu namusi. Ndichitsanangura ipapo ndinenge ndichidaira mubvunzo iwoyo ndichiti njuzu mukaona yezonzi yauraya munhu, ndozviya zvokunzi munhu atorwa nenjuzu padzivapo, hama dzemunhu dzochema. Mutemo wakagara uchizika kuti kukangorira mhere njuzu haidi kuti wayatora wayachemewe, inobva yauraya, inobva yatora mweya. Sei isingadi kuti vanhu vacheme? Haidi kuti vanhu vacheme nokuti iri kuti ini ndiri chipo, zvandiri chipo ndimirire ndiise chipo. Uyezve tinoda kuti tinyatsotsanangurirana zvakadzama. Tiri kutora zvemweya pamusoro pevhu, tiri kutora zvemweya zvakareruka, tiri kutora zvemweya izvi zvisina chinhu chatiri kuremekedza chete pano panyika chatinotyisisisa tose chirufu. Ndocho chinhu chete chatisati tagona kurerutsa nokuti tinochitya tese. Asi futi makore ano kwatove nekurerutsa nokuti kana ukatarisa maitirwo akuitwa zverufu rwacho zvaakuitwa kunge kutamba, zvaakuitwa kunge hameno. Asi munhu pache zvake kuti azobvuma kuti ndinoda kufa, hapana anobvuma kuda ndoda kuita sei, ndinoda kufa. Tozobva ipapo tinomupindura tichiti muteereri, nhau iripo ndeyekuti hadziuraye nekuda kwadzo njuzu idzi. Mutemo wakadzikwa zvakagara zvakatodaro kuti atorwa nenjuzu padziva zvikasvika kune veukama vakangoridza mhere chete, uku inobva yadimura ukama uyu, maakudzoserwa mutumbi usina mweya.
Genius aendera mberi zvakare achiti ndizvo here kuti vana vekuchikwa kazhinji ndivo vanotorwa nenjuzu dzichiti agara mwana wedu wekumarine world tinomutora patadira. Shumba uko kwaakutaura kweruzivo rwekunzwa. Ndinoyambira vadiwa vateereri kuti kana muchitsanangurirana zvinhu mukati menyika umu, regai kufunga kuti zvimwe zvamunongotaurirana ichokwadi, nokuti zvimwe zvinhu zvinenge zvaakuda kufukunura zvakadzamisisa kuti uve nechokwadi. Tanga waziva kuti kuuchika kwacho chii, zvinomboitwa sei. Hazvisi chokwadi kuti njuzu dzinongotora vana vakauchikwa, inhema. Mwana akauchikwa zvakare haazi wekumarine world kana kuti wekunjuzuku, haazi kunyepa. Nokuti kumwe kuuchika mishonga yatobva musango omo yazivikanwa nemushavi wegudo, vanoziva midzi yesango, vanoziva muchero yesango, vatokuudza kuti aiwa mudzi wakati mupe uyu anwe. Nokuti chinouchikwa mukaona munhu ozonzi ari kuuchikwa, chiri kuuchikwa apa zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe musi kutambanudzwa kwechibereko kuti chigone kuita sei kutambira. Mumwe musi kusimbisa kuti zai rayo rabuda rigone kusimba zvekugona kumirira mbeu inozouya. Mumwe musi ndibaba vari kusimbiswa mbeu dzavo kuti aiwa dzigone kuzoita zvadzinoita. Saka kuuchikwa kuri panzira dzakasiyana siyana. Hama dzangu, ndinoda kuti titsanangurirane tichidaro kuti zvipo izvi ngatizvizivei mafambiro azvo. Mazvinzwa ka seke mutema vadzoka zvakare hanzi ko iye anonzi ane shavi renjuzu anombotaura nayo here njuzu yacho live oro anotoityawo? Ndinotenda vane shamba. Mweya wevashavi vemumvura ava kana iri pamunhu, kutaura nawo mumwe musi kuzvirota uchirota, ndipo pavanogona kutaura nani newe. Ndiwo mafambiro avanoita sei avanoita. Asi mweya iyi ndoda kuti ndizivise vanhu kuti pakunzi kutyisa, mweya ityise papiko zvinhu zvedu zviri matiri. Hapana pandingagone kutya chiri mandiri inini. Chandingatotye chiri mandiri ndo chandamedza ndisingazive, pamwe muchetura kana kuti aiwa ndamedza chinokuvadza. Asi mweya uri mandiri ndinogotya sei kana uri mweya wakanaka? Hautyise mweya iyi. Chandinoda kuzivisa vanhu ndechekuti mweya yatiri kutaura nezvayo yemvura iyi ingapirwe mazita kunzi inouraya, inodii. Nekuwanda kwayakaita muvanhu vane shamba, kuwanda kwakaita vashavi muvanhu, vanhu vangadai vachifa mufiro unokunda kuurayiwa nekorona kana neEbola kana neAIDS kana nechii. Nokuti zvinhu zviri matiri kare, kuti zvitiuraye hazvinetse. Saka ruzivo rwokuuraya ruya aiwa ngatiisei padivi. Uyezve kuitya kuya ngatizive kuti mweya iyi inoda runyararo, mweya yerunyararo, mweya yezvakanaka, mweya inoumba chinhu chakanaka chete mukurarama kwedu. Haina ruvengo, haishore, haituke, nokuti ndiyo nhasi kana izvozvi yatisanganisa. Yapasimba kuna vane shamba, yapasimba kuna vachera, yapasimba kwandiri kuti tive tiri pano izvozvi tichitoita danho ratiri kutoita iyoyi vashayi. Muri kuzvinzwa, tine ari kuSouth Africa anonzi Loving Tisha. Hanzi ane mibvunzo yake inenge miviri. Hanzi shavi renjuzu iri rinouya kuvanhu vese here kana kuti rinosarudza vanhu? Ndo mubvunzo wechipiri. Wekutanga. Wechipiri unoti shavi racho rinobatawo here vanhu vanogara kunzvimbo dzisina mvura kwatingati kugwenga? Ndinotenda vane shamba kuti munhu hanzi ane mushavi wemumvura unotobata vanhu vese zvirimo muvana kupi nekupi zvako. Hazvina muganhu kuti kugwenga, hazvina kuti aiwa unogara kupi, zvinotongove muvana. Zvipo zviri matiri. Nyangwe ndikasumuka izvozvi ndichienda kunonogara kugwenga kwacho, kuriko kwandaa kunonoitira basa rangu randinoita, kana kuriko kwandaa kunonoita zvandinoda kumbonoita ndiri ikoko,
kana ndiine mushavi iyeye ndinaye hazvirevi kuti zvandakuenda kugwenga kana kuti kusina mvura achakamuka, nokuti kana ari pamweya pandiri inini hazvireve kuti anongoda kugara padhuze padyo nemvura chete. Kwete kwete, pamweya apa ndipo pavanobhakacha vachienda kwavanoenda kumvura, asi pakupinda panyama aiwa vanofamba nevanhu kwose kwose kungangoendwa. Zvabva zvandipa mumwe mubvunzo zvakare. Wandonzwa vanhu vachitaura kuti ukaona chamupupuro watoona njuzu, icho kwadi? Ndizvozvo chaizvo vane shamba, ndizvozvo chaizvo chaizvo. Isusu tinoda izvi, tikaona chamupupuri chichirova zvachiri kuita apo ichowo, ndikachiona kuti chauya nepadandare kana kuti chikauya nepadandare izvozvizvi ipapa panapa apa, ndinotora rusero vane chambo, ndinotora rusero rwangu ndokanda pakati pechamupupuri apa. Rusero rwangu rukangobvuma kukwidibira kudai, vane shamba, ndamubata mushavi kuti mapfuura nepano musapfuure musina kusiya zvamaita se zvamapfuura nazvo zvamakabata. Tine maitira atinotoita muchivanhu ekutobata mushavi wacho iyeye, haazi wangu here kana ndewangu here, auya nepano andiraitidzirei kuti ndiri kupfuura nepauri. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, kudzidza hakuperi ndicho chirongwa chatinacho. Ndofunga muri kutodzidzawo mabatowo zviri kana zvitatu. Pana anonzi Farasi ari muno muZimbabwe, hanzi Njuzu nesatanism zvakasiyana papi? Ndinotenda vane shamba. Satanism kuroya, satanism kutonwa ropa revanhu vakafa, satanism madziri kutoitwa nevari kuzviita vacho vanotoine maitiro vanoita. Manjuzu izvi vashavi zvipo zvirimo vanhu zvesatanism hatingati chipoka. Haungamboti makomborero ako ari mune chinhu chakaipa kudaro, kunwa ropa remunhu, kudii nokudii. Kwete, satanism ndiwo uroyi, ndiwo uroyi wagara uchingozikanwa uroyi. Une vaya vane mapipi ekunorova guva richivhurika vachinotora nyama yemunhu pasi apa. Manjuzu haadye nyama yemunhu, vane njuzu dzavo havadye chi nyama yemunhu akafa. Mweya wakatonaka unotodiwa, unotove nerunyararo, unotoumba, unotokomborera upenyu hwemunhu. Tadzokera zvakare paSouth Africa kuna vambosenda vaya vanonzi Loving Tisha. Hanzi ndingada kuziva idzo njuzu idzi padzinosvika pavanhu 7 vari kudhidha, dzotora 3 dzosiya 4, vanotaura voti dzagumburiswa saka dzatora vanhu. Ko vadzinenge dzasiya ava 4 havana kudzigumburisa here? Dzinoshandisa criteria ipi pakupika wadzigumburisa asi vese vari mudziwa 1? Ndinoda kuti ndibvise mwadiwa muteereri, ndoda kukubvisa panyaya inoti zvemweya hazvina logic. Saka tinotobvisa nyaya inonzi criteria, nokuti criteria ilogic. Zvemweya hazvina standard, hazvina yatingati isusu program yazvingaprogramwe nayo. Zvemweya zvinotongoita zvazvada, kana paine zvakanganisika zvinotongoita zvazvagona ipapo zvopfuurira zvichienda mberi. Saka hazvina pazvinganzi criteria, hazvina logic zvinhu zvacho. Ndokusaka muchiona kusina chikoro chinodzidziswa nezvemweya, chikoro chezvemweya, kupinda mazviri wonzwa kune vari kuzviita kuti zvinotedzwa sei, mutedza nenzira iri kutedzwa nayo. Pana nepo tine mumwe mubvunzo wabva kuna Ana ari munzvimbo yeSouth Africa. Hanzi ndingadawo kuziva kuti ko kana ndine shavi renjuzu asi ndisingaridi, zvinoita here kuriramba, oro ndikatoriramba upenyu hunotanga kuva nemaproblems hobo? Ko Manjuzu angakwanisa kuroorwa nemunhu asina shavi renjuzu here vakatogara vose nekusingaperi? Ndinotenda, ndinomudzokerera pashoko rokuti kuramba apa ndamboripindura shumba. Pandapindura paipa vachera ndichiti inini aiwaka, haugone kuramba zviri mauri, unozvibvisa sei mauri kuti zvisave mauri? Izvi ndezvemweya. Dambudziko rataakuita
ndoda kuti ndimupindure neimwe mhinduro. Dambudziko ratakuita nderekuti taakutorera zvinhu izvi pamusoro. Saka kana iri nzwisiso taakuinzwisisa zviri zvinhu zvatinofune logic. Tisingazive kuti zvemweya hazvina logic. Saka kana iko kunonzi kuzviramba kwacho, unenge washandisa nzira ipi kuti ubviswe mweya uri pauri? Kana watodaro ziva kuti upenyu hwako watokanganisika. Nzira ingade kutorwa chero ipapo kana ungave nokuti unenge wakutoroyiwa iwewe kubviswa mweya uri pauri. Kwatove kuroyiwa. Saka kana waroyiwa zvinhu zvako zvatoita se zvatokanganisika shumba. Saka ndinokumbirisisa kuti vanhu ngavabve pakufunga kuti mweya iri pavari yavakasikwa iri pavari inobvisika. Tozodzokera paanoti kuroorwa pane ane njuzu kana kuti ichokwadi anogona kuroorwa naasina. Anotovewo nemushavi wake wegudo, anotove nemushavi wake wechipungu kana asina, kana vakatogarisana zvakanaka-naka. Nokuti ndambokutaurirai, ndambotsanangurira vadiwa vateereri kuti vashavi vamwe chete. Nzanga yavo isu ngatiregei kuvapatsanura tichiti venjuzu chete. Kwete, kune vemakudo vagari vomumakomo, kune vana vachipungu vagari vokumafura emhepo, kuna nasvo vane pasi vagari vomumapako, kuna mashavi edzviti, zvese izvozvo zviriko. Aendera mberi zvakare achiti ko zvatakangosikwa takafanana, saka chii chinokonzera kuti vamwe vange vane mashavi enjuzu vamwe vasina? Hatina kusikwa takafanana. Ndinomudayira ndichidaro. Hungu tinotakurwa mwedzi mupfumbamwe zvimwe chete nana amai. Hungu tinogomerwa nana amai zvakangofanana. Asi hatina kufanana. Kwashumba kune zvekowo zvipo zvekwashumba. Kwasamaita kune zvekowo zvipo zvekwasamaita. Ukaendawo kuvaira mhofu kuna namampofa, aiwa kune zvipo zveko zvanachera vana mampofa. Saka ndinoti vanhu ngavazive kuti zvipo hazviite se hazvifanani. Ndinotenda shumba. Hanzi naBiggers Mbada ari kuSouth Africa, ko iro shavi renjuzu rinonzi rakaipa here oro rakanaka, nekuti tinoona ringori nezveun'anga? Regai titaure tichiti chii chaangati zveun'anga, nokuti chivanhu chese chinotobatwa nematare anodedzwa kunzi zveun'anga zvacho. Saka hakuna chaangagona kupesanisa ipapo. Ipapo iye ngaarege kuzvibvisa kuchivanhu kana achida kuzviziva kuti zvakamira sei, nokuti zvinotongobatwa muchivanhu. Hanzi naBiggers Mbada iyeye, ko iro shavi renjuzu rinongouya pamunhu wese here oro zvinotoenderana nekuti kumba kwenyu pane akamboita shavi racho? Abvunza mubvunzo wakanakisisa zvakare chaizvo muteereri. Chinofadza ndechekuti seindati wakanaka kuda kuziva kuti zvinove muvanhu sei. Saka ini ndinoti zvichatobatsira vakawanda pakuti zviri muvanhu mumadzinza zvichienderana nedzinza rako iwe munhu. Kana zvirimo mudzinza mako kuno mumwe wedzinza rako, hazvishamise kuti pauri zvinenge zviripowo zvakare. Saka zvinogona kuwanikwa kuvanhu vakasiyana-siyana nokuti zvipo zviri muvanhu. Hanzi zvipo zviri muvanhu. Muri Zimbabwe ndofunga mibvunzo yenyu yakawandisa, asi pari nhasi nekuda kwenguva ndipo patiri kumbogumira ipapa. Tichaendera mberi zvakare, uyezve tichashedza vanonamata, tichashedza vanoita zvechivanhu vamwe, tichinyatsobvunzurudza nhau iyoyi tigoona kuti mosefa mega kuti chokwadi ndechipi, nekuti hanzi mazano marayiranwa uyezve zano pangwa uine rako. Asi hanzika kana uine zano renyama zvakasiyana nemazano emweya, kune vanoona nezvemweya, mosira vezvemweya vakwanise kunge vachikubatsirai. Samaita tatenda zvikuru nekuva nesu pachirongwa chanhasi. Ndinotenda vane shamba, ndinotenda vachihera maita yenyu nezuva ranhasi.
Chera ndinotenda nekuva nemi pazuva ranhasi. Tinotenda. Hanzi Chii vachele. Ngiyathemba mule Zimbabwe lizwile ukuthi namuhla usamaita ungikhula kade silaye simbuza ukuthi amanjuzu kuyini. Abanye ade bebuya bebuza ukuthi nxa umuntu engathula amanjuzu umuntu wangikhona yabe njani, umuntu wangikhona kebe kula into embi yini ukuthi ngibe lamanjuzu, into enjani. So lapho ukhulade khuluma ukuthi amanjuzu yisipho esiphiwa uNkulunkulu nxa sizalwa, o yisipho uNkulunkulu asipha sona njengomuntu wonke. Siyakwazi ukuthi ekuhambeni kwethu o ekukhuleni kwethu empilweni kule sihlala khona kulabantu abaleziphiwo ezitshiyeneyo, omunye abe lesipho sokuhlabelela, omunye abe lesipho sokwenza into ezitshiyeneyo. Ngokunjalo amanjuzu isipho somoya, isipho esiphiwa sinjani esemoyeni ukuthi uyabuphiwa into ezispirit, into yabe isipho esispiritual. So ukuthi ungeza umuntu esithi lamanjuzu ungayethuki ngoba into ongasoze uyikhiphe, into ongathi ongasoze uyale. Kufanana lokuthi uthi nxa ungathi hayi mina ngifuni manjuzu, kufanana lokuthi uyabubalekela isithunzi sakho cause into onjani ola into ongasoze uyibalekele. So ungatshela ukuthi lamanjuzu ungakuthatha ukuthi kumbe uyimoya omubi o kumbe into embi kakhulu. Hayi into enhle, isiphiwo esiphiwayo uNkulunkulu ezenza impilo zethu kulabo abalandela amasiko ethu, ezenza ukuthi ukwanise ukuthi ube lezifuyo, ukwanise ukuthi uphumelele empilweni, ukwanise ukuthi lapho yabukhona into zakho ziphomba ukuhamba ngokuhle. So ngiyakwazi ukuthi abaningi babe besithi amanjuzu amabi ngoba ayenza so. Ungabona umuntu sonke siyakwazi ukuthi umuntu engathatha injuzu akufanelanga sikhale, kube kufanele kumbe sishaya ingungu siyenze ukuthi njani ukuze njani ephenduke. Yikho libona ukuthi izikhathi esiningi ngeminyaka lesikiyo uyathola ukuthi kukalutshwane ukuthi uzethu umuntu uthethwe injuzu waphenduka ngoba sesalahla amasiko ethu, sesalahla ukuba yithi kwethu ubuntu bethu ukuthi thina njengabantu abanyama, njengabantu abansundu kuyini okwakusikhulisa, kuyini okwakhulisa okhokho bethu. So namhlanje topic kade sila topic yona le yamanjuzu. Ngiyakwazi ukuthi kulabantu abaningi abangazwisisanga lapha sikhuluma ngoba isiningi kade kuyishona la kwanisa ukuthi lisifonele, but ngiyathemba ukuthi lizwisisile okukhulu okuyisiqokoqela kakhulu ngokuthi nxa ungezwa kuthiwa ulamanjuzu ayisikho ukuthi into embi, isiphiwo osiphiwayo, isiphiwo osiphiwa nxa uzala ukuthi wena uzaba ngumshabi wamanjuzu, uleshabi lamanjuzu wena uzaba ulokunje ngoba into ezitshiyeneyo, into ezinjani ezitshiyeneyo sabe siphiwa. So ngiyakwazi ukuthi baningi abathi into ezimbi, into zikaSathane, into ezinje. So but ngamafitshane ngathi ukuthi asonto embi ungathiwa ulawo wena okufanele ubekwazi ukuthi kufanele uwalungise ebona ukuthi lapha nxa efika oyehlala kuwe ethola ukuthi njani ehlala endaweni eclean, endaweni enjani engangcolanga. Because siyakwazi ukuthi amanjuzu ahlale emanzini of which kufanele thina sihlale siclean, nothi ukugeza kuphela but kikho konke sikwenza eyabukweza kube kufanele njani uhlale uclean. Chera ndofunga tichazoda kuendera mberi mwe musi nechirongwa ichochichi tigonzwa yedu kune vaive vanoti inini since ndanzi ndinawo manjuzu aya vanoita zvipi, ndapi matanho avanotora kuti vange vachatambira upenyu hwavo huendeke semataurirwo azvaitwa naSamaita. Ngiyathemba ukuthi njengoba sesibuyile le topic yangikhona ukuthi amanjuzu kuyini, avela ngaphi, kuyini exactly bazama ukuthi besichasisele. Ngiyakwazi ukuthi bakhona abathi hayi mina ngatshela ukuthi ngilamanjuzu kodwa angikwazi ukuthi nginjani, ngiwamukele njani ngiphile impilo bani yokuthi lo muntu nxa lamanjuzu uphila kanje. Njoba sikwazi sonke ukuthi umuntu singeza ukuthi ulamadlozi kufanele ephile so olamanjuzu ke. So ngenye topic esathi sibuye layo sikwanisa ukuthi sikuzwisise ukuthi nxa ulamanjuzu uyabuphila njani, impilo yakho kufanele ube njani, uqoka njani, uhamba njani, udla njani. Sengwadzise muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tanga tiri pane rimwe level uyezve tichakutorai kukuisai pane rimwe level repamusoro-soro. Sanhasi ndinoti kubva kwandiri Andrew Neshamba lo opa mpofu sisabonana sisadhibana njalo. Muri Zimbabwe ndinovimba tadzidza kudzidza hakupereka, ndinovimba tadzidzawo zviri kana zvitatu. Ngiyathemba ukuthi lizwile
okunye kumbe okuthathu kodwa usekuru ukhulu Samaita uthe zvinzvemoya zvina criteria azvina formula like I have best anxiety. So hayi zomoya akula muntu ongathi hayi mina ngiyakwazi ukuthi ungathi half best times right equals to what kufuna ube kwazi wena asitendele ukukurudzira ikamu reZimbabwe ndechekuti bvumai kusiyana kwezvitendero ava vatanzwa ava ndevechivanhu tichanzwa zvakare kune vedzisvondo hatisi kuenda pamunhu 1 uyezvo hatisi kuenda kuchechi 1 tinoda kunzwa machechi akasiyana siyana timbonzwa kuti chinombonzi Manjuzu chii kwechi asi inini ndofunga ndadzidza zvakati wande njengoba limuzi Andrew asipheleli lapha siya phambili ngalokho esithe sakuqalisa ngelokho esithe sakuvuselela phela ukuthi ukufunda akupheli sizathi ukuthi sikhulume labasontayo abangena insonto ezitsheneyo sizwe ukuthi bona bathi amanjuzu kuyini amanjuzu ndinovimba tadzidza zvakawanda munoziva here kuti sekutaura kwaita Samaita hanzizvo vamwe vanenge vachida kutoitai kutenga kuti ndivoonawo vamwe vachitaura kuti mwetsina yandidi anotori nawo wacho achiti ine handade asina kuti ndinomada kusiyana kwevanhu senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media taking you to another level. Ndinovimba tadzidza. Goodbye my friends.